Toda kumuchingamidza zvakare vanhu vaMwari. Tiri kuenda mberi nekudzidza shoko raMwari ratakati rinopa vasina manonjere. Uye muchaziva zvokwadi nokusunungurai. Takadzidza kuti usatambe nadiabolos, haisi shamwari, haisi hama, haisi mukoma. No. Nhasi toda kutarisa nzvimbo nhatu, 3 areas. Idzo Satan anoshanda mauri obva apedza newe. 3 areas. 2 dzacho ndichadzi announce. Then tozodhila nadzo one by one. Asi nhasi tichaconcentrate ne1 yacho. Zvakazarwa chapter 12 verse ya 12 inoti, saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Verse ya 17, zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwa Jesu. Saka panapa pari kutaurwa specifically paburitswa 2 nzvimbo idzo Satan anodhila nadzo, asi imwe yacho ndichakuratidzai nekuti haipapa. Pataurwa panapa kuti kudenga farai, asi nyika mune nhamo, nekuti mweya wakaipa aburukira kwamuri, anoziva kuti nguva yaakapiwa ipfupi. Right? Inoziva kuna vanhu vanorarama songe they are already in eternity. Ukavaudza kuti sarudza Jesu, ndichazozviona mangwana. Ziverengera upengo wamapenzi. Either you do it today or you do it today. Nekuti upenyu mandara hautambwi kairi. Hapana panozonzi ndichazodzokorora, ndichazodai. Either ndinhasi or nomo. Ndaingakukurudzira kana uchinzwa shoko raMwari, parinotaugwa, parinoparidzwa, be ready kumira naJesu Kristu. Nekuti Mwari haangarevi kaviri, inga tinogara 1:30 chati home chareva. Mwari anoziva ramangwana rako, anokugadzirira nekukuzivisa upenyu nhasi kuti risvikire benzi iwa pakakotsekana. Saka pari kuti Satani akagumbuka, akatsamwa nekuti nguva yake ishoma. Ndo point yekutanga yataudzwa. Point yepiri yataudzwa, hanzi zvino shato yakatsamwira mukadzi. Saka tichazouya pamberi apo tiri kudhila nekuti anotsamwira sei mukadzi. Panoteera nobva patipo, nobva atsamwira nevana vemukadzi vanochengeta mutemo waMwari, vanochengeta mirayiro yaMwari. Saka zviri pachena kuti chimwe chaakatsamwira ndevanhu vanochengeta murayiro. Saka murayiro ndo chanhu chaasingadi chocho. Hakuna society inofanira kuchengeta mutemo mukawirirana naSatani. Satani anotiraramai murepublic of madiro, pasina order, pasina law, pasina the rule of law. Ipapo ndo panodiwa na Satani. Zvekuti kana hama yawakateerera toti kuda ungamu soja uri mupurisa, ziva kuti Satani akakuona, he is not happy because you are enforcing the law. Azvidi iyoyo tichazodhila nayo. Area yechitatu iyo Satani yasingadi, yakatsamwira, ndo yatakuda kudhila nayo. Now tikadzokera mubhuku raGenesis chapter 3. Adam na Eva vatadza. Target tatoudzwa, Satani anga akatageta kuti ndikanonga mukadzi ndapedza. Vese vari 2 akatyora mutemo waMwari ndapedza. The result yacho ndiyo ndoda kutsanangura panapa. Kutadza kwevanhu ava kwakaita kuti vadzingwe muGarden of Eden. Vadzingwa muGarden of Eden, vakanzi endai kunze.
atendei tinoverenga mukati meshoko raMwari tinzwe kuti zvakatora nzvimbo Genesis chapter 3 ndo patiri panapa. Saka ukaenda pavhesi ra16 pari kudhiriwa nemukadzi, hapana problem apa, tichapabata. Vhesi 17 kumunhu akati zvawakateera izwi romukadzi wako ukadya muti wandakakurayira ndichiti usadya, zvino nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvibereko zvayo nokutambudzika mazuva ose oupenyu hwako. Ichakuberekera minzwa neutumbambewa, iwe uchadya mirivo yomusango, uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nokuti wakatorwa kwariri. Tobva ipapo tobva taenda pavhesi ya23. Naizvo Jehovha Mwari akamubudisa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Saka Adamu naEvha vaburitswa muGarden of Eden, vaiswa kunze. Maive nei muGarden of Eden? Ngadzoke pachapter 2 tione kuti makanga muinei muGarden of Eden. Ukatarisa vhesi ya rigatange pavhesi 8, Jehovha Mwari akasima munda muEden, kumabvazuva akaisapo munhu wakanga aumba. Vhesi 9, Jehovha Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso neyakanaka kudya, uye muti woupenyu pakati pomunda nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Vhesi ya 10, muEden mukabuda rwizi kuzodiridza munda uyo, rukaparadzana ipapo dzikaita hova 4. Zita rehwokutanga ndiPishoni, ndirwo runopoteredza nyika yose yahavhira, pane ndarama ipapo. Vhesi ya 12, ndarama yenyika iyo yenyika iyeyo yakanaka, uye pane dherium nebwe reonyx, chimwe chirungu chinobva changoti pane madiamonds ipapo. Vhesi 13, zita rorwizi rwechipiri ndiGihoni, ndirwo runopoteredza nyika yose yaKushi. Rwechitatu ndiHidhekeri, runopoteredza nyika yose yaAsiria. Rwechina ndiEufrates. Saka tiri kuona panapa kuti ndo yakanga iri Garden of Eden, ndo makaiswa munhu naMwari kuti agare. Akaiswa muGarden of Eden mune miti inonakidza maziso, right? Tinana botanic gardens inogadzigwa kuti kana ukavako uda kutogwa mifananidzo uriko. There was the Garden of Eden yakanga ine these areas dzakanga dziri beautiful, maroses nemalilies aimera imomo, all the types of good flowers dzakanga dzirimo. Ukatarisa hanzi makanga mine miti yose inodyiwa, ine chikafu chakanaka, mamengo netsambatsi nemitamba nematufu nenhengeni netsvanzva nenhunguru, zvese zvakanga zvirimo. Makanga muine miti yose inodyiwa yechikafu yakanga irimo muGarden of Eden. Hanzi makanga muine muti weupenyu wakanga usingagumi kubereka continuously. Adamu naEvha vainda vachidya at the same time. Papa ine muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa wakanga vasingafaniri kubata. Mugadheni umu hanzi makanga muine rwizi rwaibva pamuti weupenyu rwoyerera, robva rwadivhaidha into 4 rivers dzatanzwa, zvikanzi the first river yaive nediamond, yaive negold. Saka diamond negold zvaiyerera mukati merwizi urwu. Vanga vasingacheri papasingadiwi mapiki nemafoshoro, no, vaive nazvo. Ndo waiva musha wavo. This was their home. It was the Wall Street. Come on, it was the Reserve Bank. It was the wellness of life, if you want to call it. Saka pama area matatu anodhiliwa na Satan. Area number 1, mtemo wa Mwari. Area number 2, in marriage, Papa Chinzi akatsamwira mukadzi. Area number 3, it's the wellness of life. I know you want to say it's your wealth. The devil want to see you poor. Ndo ma area matatu Satan angoza ndikadhila munhu apa akusina munhu.
ende munhu wacho haachanamati Mwari. That it's as clear as that. Kana ukatadza kuchengeta mutemo waMwari, na Mwari wacho hauchatonamati. Hapasina ifake kunamata Mwari. That's why Bible chiti kana uchindida uchachengeta mirayiro yangu. Saka the devil knows the indicator, the flashing green light rekuti uyu anonamata Mwari rinooneka pakuchengetwa kwemurayiro waMwari. Iyoyo ngatimboturika mukati medara tichazoiturunura. The second area ye marriage. When there is chaos in the marriage, the devil knows hapana kunamata Mwari, haanamatike nevanhu varovana, vatukana, vari violent and abusers of themselves mukati meimba yavo. Hapana kunamata kwezokwadi. That one ngatimboiturika tichaiturunura zvekare. Area number 3, area ye the wellness and wealthy. Munhu anorarama aine gold, aine diamond, aine miti inonaka kudya, aine zvinomera muvhu zvokudya. Kana adaro anogona kunamata Mwari zveidi, akafara achimurumbidza, achimutenda saMwari akasika denga nenyika negungwa nemvura. Mwari anonayisa mvura, Mwari anomeresa nekuibvisa mbeu. Mwari ari responsible neupenyu hwako nehwangu. Now this is the area yatoda kuti dile nayo pazuva ranhasi. Let me put a disclaimer straight away. Urombo hausi right. There's nothing good neurombo. Tiri varombo asi urombo hausi right. Hakuna chinhu chakaipa baba sekuti munozvara vana vanomuka mangwanani mamuka sei baba vachikunongedzera kuti ava ndo baba vedu. Every day mudzimai wako achitraina vana, kudzai baba venyu, ava ndo baba. Every day uchiona kuti wakakombwa nemachinda, wanakomana neonasikana vanokukudza sababa. Then comes a time iwewe sababa raunotadza kufidha vana vako, zvekuti vana vanofanira kuenda ku next door kunokwata kuti vawane zvekudya, vakuandresa pamberi penyika, vabvisa ubaba hwako nekukudzwa kwako. Saka urombo hwakaipa. Regatitaure nemi vana baba, nditi hakuna chinhu chakaipa sekubvunzwa nemudzimai wako kuti nhai baba, sadza ramuri kudya iri muri kuti rabvepi? Wako mukadzi wakapfimba akauya mushame kwenyu, anokugwadamira, anokupfugamira, anorara newe mujira, abika sadza mupoto, okubvunza nhai baba, zvamuri kurudya muri kuti rabvepi? I think muculture yandinobva tinoita kuziva zvazvinoreva kuti mukadzi uyu ari kuti kudii. Hakuna chinhu chakaipa seurombo, nekuti kuva baba kunofanira kuonekwa pakugadzira upenyu. You must be able to make life kana uri baba. If you fail to provide, ubaba hwapera. Hongu uri bhuru asa usi baba. You can do the sexual reproduction, but you are not a father. Saka urombo wakaipa. And the devil aizviziva kutiko vanhu vakava varombo. There is pana chokwadi chekuti vari kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. There is nothing. Saka Bhaibheri pavhesi yataverenga iri kuti nyoka yataura naEve apa murume chikafu chaakamupa. Murume akaziva kuti chikafu ichi handisi ndakachisenzera, hachizi chikafu chepanopamba, but akadya anyhow. Right? Akadya. Adya zvakaitika zvichibva zvaitika. Mwari akauya achibva parutongo rwake. Ndo patiri kuudzwa neBhaibheri kuti parutongo Mwari anoti kuna baba vemushawo,
nekuti mateera izwi remudzimai wako ukaramba kuteerera izwi rangu, now nyika yatukwa nekuda kwako. That's point number 1. Number 2, ichakuberekera minzwa noutumbambera. Number 3, nyika iyi iwewe kuti udye unenge washanda uchibuda ziya. Number 4, nobva vadzingwa munyika yave nemiti nemichero, maive negold, maive nesilver, maive nediamond. Vakabva vadzingwa kwakuburitswa kunze kwazvakanga zvisiri kuti vachitanga kushanda. That's why panguva yaNoa mvura yakafutsira nyika, miti yese yakafutsigwa. I think you know Middle East kuno ndoko kuri populated patime ya Noah, right? Mvura yakafutsira vanhu, muka nemiti. That's why kuine oil. Haizi oil as of creation, no, oil because yemuka nevanhu, mafuta ari matiri nemumuka zvakafutsirwa. And for all this period zvakamandana zvikagadzira the crude out of which you get all your mobile oils that we use to move around. You are very much aware of that. You are also aware kuti kwese kune coal, whether it's in Russia or in Zimbabwe or anywhere, kune coal, miti yakafutsirwa pasi, and zvikastratify for all these thousands of years kusvikira miti iya yagadzira marasha atakuchera as of today. These things you know. Saka at the end of the day, panguva yaNoa, the point is very simple. Mwari akafutsira, paaifutsira izvi negold nesilver yaakanga asika zvakabva zvafutsirwa, so that iwe neni tinoita zvekuchera. And yet Adam naEva vaita zvekunononga pure gold, pure, right? Pure diamond, ngoda, type ya glass, vaita yekunononga and make use of it for whatever they wanted to make use of it. Ndoza zvakanga zvakaita, which means mupfungwa dzaMwari munhu akanga akasikwa with gold available. That's why New Jerusalem, gold ndo rakagadzira ma street. Silver, hatitauri, brass, hatitauri, I don't talk of those things. Diamond ndori nema pillars akagadzira ma foundations e Jerusalem, so that munhu paari anorarama pane wellness of life, pane wealthy. That is how zvakanga zvakaita. Now Adam and Eve vadzingwa, vaiswa kunze kwavakufanira kuchiita zvekushandira. They must labor for these things and work for these things. Let me challenge you as you sit there. Life is made. You need to make life. You need to work. Zuva parinobuda rikureva kuti work and put food on the table. No basa rako iwe baba neni ndiri kuparidza. It is our duty to make sure we put life on the table. Let the plates come, the spoons, the pans, and let the wife enjoy the kitchen, because iwe neni tiripo. If you don't do that, don't think you'll worship God. I know varume vazhinji izvozvi vakanditeerera, they are now shunning away. Toti makorokoto nelockdown. Lockdown yakauya, mazuva hatisi kutenderwa kuenda kuchechi. Nyamberayo chiri kukunetsa kuenda kuchechi ndechekuti you can't buy your wife a dress and your children something to put on. Ndo chiri kukunetsa, havasina bhutsu vana vako, saka kuchechi kunonyadzisa kuenda. Chiri kukunetsa ndechekuti landlord ari kuda mari yake, iwe pekubhadhara hauna. Ndo chiri kukunetsa. So to mingle those who are doing well, zviri kunetsa kuswera wakazvivharira mumba, stressed and distressed. The next thing you kill yourself. Life inofanira kushandigwa. May I say to you again, kushanda vhurika fungwa. Saramba wakadzisa box, come out of that box. Kana kutengesa hembe kwaramba, tsvaga kuti mapete akatengeswa angagadzire chii, ukaziva unganidza mapete otengesa. Kana mapete asingaiti, bvunza kuti huni dzinotengeseka here, ko mvura inotengeseka here, ko tsvaka chinoita
Usafunge kuti chikoro chakakudzidzisa kutengesa hembe, then you die uchitengesa hembe. Kana market isade hembe ichida cabbage, and unotsvaka cabbage utengese cabbage and leave. Atisei papa. Saka these ones vakadzingwa Garden of Eden, and it has been like that. And you know, wealth has been the source of war. Fuma is the source of war. International, it's known. Pese pane pfuma nyika dzinoparwira. That's why there's war in the Middle East, there's war there, there's war here, there's war there. Why would superpowers go kusina kujecha? They have nothing to end. They will not put an investment in war for that. Because there is wealthy. Remember, Godo mbuya ekuroya. Zino chimwe chacho chinokonzeresa. It's nothing but fuma. Ava vakaita varombo, ava vakapfuma, pane kupomerana, ane chikwambo, vamwe vachiti simbe. All these things zvinokonzera hondo. Ndoza zvakaita kana matanga nyaya idzi kunamatwa kwaMwari hapasina. Egypt, vana vaIsrael vanoenda, and the pharaohs of Egypt decided to make these their captives, their slaves. And you need to know the desiderate, their desire. Kubuda mu Egypt achenda munyika yeKenani, zvainzi nyika yeuchi nemukaka, nyika inoerera uchi nemukaka. Why? They needed to go where kwavanoti uku kune zvedu, these ndezvedu, hatishandiri vamwe. So slavery is a tool inechekuita ne wellness of life, ne wealthy. You enslave someone so that you exploit him or her for the purposes of amassing wealth for yourself, while others languish in poverty. Urombo wakaipa. Hatuwerenga buku la Job. Buku la Job tukwerenga chapter 1. Buku la Job chapter 1. Is wealth that very important? Job chapter 1 verse 9 to 11. Ipapo Satan akapindura Jehovha akati, Jobo unotya Mwari pasina here? This is the question. Nekuti Mwari vakanga vaudza Satan vachiti ndine muranda wangu Job. Job no problem. Ndiye munhu anonditya panyika pesa. Kuna munhu akafanana naye. Satan akuti mirai. Jobo anotya Mwari pasina here. Kungomuka Job achingotya Mwari. Aiwa kaMwari andizoka. Tanga matarisa kuti chinoita kuti akutyei akunamatei chi. Verse 10. Hamuna kumupoteredza here norumhanda, iye neimba yake, nezvose zvaanazo pamativi ose. Makaropafadza mabasa amaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Listen to the devil. Verse number 11. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu, zvino murove zvose zvaanazo, ipapo iye uchakushourai pachena. This is the philosophy of the devil. Ndo doctrine ya Satan. Cheche ya Satan vanoipinda ine mharidzo inoti hakuna munhu anongonamata Mwari. Hakuna munhu anonamata Mwari because akapfuma, because Mwari vakamuropafadza, because anazvo. That's the reason why God why vanhu vachinamata Mwari. Kuna munhu anoenda kuchechi ari murombo. Munhu anoenda kuchechi because akapfuma. Anoenda kuchechi because mombe anadzo, makwai anawo, madhonga anawo, mahesera, makamera, motikari anadzo, dzimba nadzo. Iye anoenda kuchechi iye. Kwa varombo anoenda kunoite. This is the doctrine of the devil. And because of that, the devil aims to destroy your wealth and make you poor. Terera vana vaMwari. Story ya Job iyi munoiziva kuti chii chakazoitika. Satani uya akazobva pamberi paMwari kwakuchinda, kwakunochaya. Kabva chaya mombe, chichaya makwai, chichaya makamera, chichaya mahesera, chichaya mbudzi dzake,
chichaya dzimba, chichaya vana, chichaya minda, zvese zvikapera. Vhesi ya 20 inonetsa. Satani hadi kuiona vhesi iyoyo, hadi dei yaidzimwa, yaifanira kudzimwa. Inoti ipapo Jobho akasimuka, akabva rongo yake, akaveura musoro wake, akazviwisira pasi, akanamata. Praise God. Vhesi ya 21 akati, ndakabuda mumimba yamai vangu ndiri mushwi, ndichadzokera ndiri mushwi. Jehovha wakapa, Jehovha wakatora, zita raJehovha ngarikudzwe. Vhesi idzi Satani haadi kudziona, because dzokanganisa vhangeri yake, dzinokanganisa doctrine yake, dzidziso yake yekuti kunamata Mwari kupfuma. But the point remains the same, kuti kana munhu asina chainacho, ari murombo, urombo hwakaipa, urombo hausi right. Just to prove it, tiri pa chapter 2 iyoyo ya Job, chapter 2 verse ya 9. Ipapo mukadzi wake akati kwaari, ucharambira nazvino pakururama kwako here? Shora Mwari ufe hako. Tuka Mwari ufe wako. What's the point? Unoziva kuti munhu anga akapfuma ongomuka asisina. Zvobuda manewspaper, ma-TV, CNN, BBC dziri kutaura Bill Gates is nothing. Amuka asina. Akusina. I know there's someone who beats him now. Amuka asina. The billionaire is just nothing. Is nothing. Asina. It goes viral. Social media. No nyaya dziri kutaura. Amuka asina. Urombo wakaipa. I'm not preaching the gospel of prosperity. I'm preaching the gospel. Not Satan hadi kuti uve nazo. Period. And no one should measure wealth for you. Kuti wanazo. As long you are able to provide for your family and they grow in peace and joy. That is your wealth. Remember, in this wealth is your health. Saka wealth ine zvinobatika, zvinounganidzwa. Wealth ine health inochengetedzwa kana uinazo. And hence the devil will deal newe kusvikira wachena misodzi, watambudzika, watuka nekushora Mwari. Ndo zvaari kutaura panapa. And ndiri kuti kwauri, mwana waMwari, remember, know it, the devil is working out your poverty while Christ is working out your wellness. Asingadi kukuona uchidya nevana vako ndi diabolos. Anoda kuona mumba mako muchidya nevana vako. Ndo saka achiti, uyai kwandiri imi makaneta makaremerwa ndikupe zororo. That is why he says that. That's why achiti munhu chese chinowana ruoko rwake kuti ruzviite, ita nesimba rako rose kuti Mwari akomborere mabasa emaoko ako. That is the divine duty. Ibasa raMwari to bless the work of your hands. Tisi kutaura pfuma inowanikwa nekudiridza maruva nemukaka. Tisi kutaura pfuma inowanikwa nekuchengeta matanda anoti kana waku urichengeta rinogezeswa, roiswa olive oil, asi kana ramuhodrop chachimunhu. Tisi kutaura chinhu chakapusa kudaro. In fact, pfuma yakawanikwa usina kushandira iyoyo chakudestroy one of the days. Tiri kutaura chinhu chawakashandira. The devil is against your wealth. Let's read another passage here. Prove kuti iko area E. The devil thinks kuti kana munhu akava nepfuma ndiye anogona kunamata Mwari. Matthew chapter 4 toda kutarisa panapa verse 8 na 9. Diabolos akamuisazve pagomo refurefu, akamuratidza ushe bwose bwenyika nokubwinya kwabwo. Chiri kunzi ushe bwose bwenyika. Hatisi kuteerera mastate house. Airatidzwa makomo emhangura, echrome, eplatinum. Airatidzwa maplateaus egold. Airatidzwa mahills ediamond. Airatidzwa mavalleys mekuti ukadzvara
chikamera chako kudya, airatidzwa mavhalleys mune zvitubu zvemvura inoti ukamwa haucharwari, airatidzwa mahills azere mabuffalo, shumba, nzou, zvipembere, airatidzwa kunofura mhembwe nemhene nengara, airatidzwa kunogara mhuka dzese dzinodiwa nemiti inomhara jesa nekondo. Ndozvaairatidzwa, airatidzwa pfuma. Kristu airatidzwa pfuma ye-this world naSatan. Akamuradza Joburg, the rand, the first rand, if you want to call it. Kune gold and diamond. Rhodesia, the second rand. Zimbabwe, the second rand. Airatidzwa Russia ine mavalleys coal. Airatidzwa the Middle East yakafutsira oil. Onzi ukandinamata zvese izvi ndinokupa. Katipaverenge akati kwaari izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Zvese izvi I'll give you. And not gonna problem. Just take everything. As long uchindinamata. Saka iyi doctrine ya Satan iri kuti kunamata Mwari, it's because ndiye akupa pfuma, wapfuma waanazvo iye akupa yeye ndiye waunonamata. Ndo doctrine yatikuona panapa. Saka mukati meupenyu, let it be known by you and me kuti Satan's doctrine ndere kuti varombo havanamati Mwari, vapfumi ndo vanonamata Mwari, which is a lie, inhema. Asi urombo wakaipa. You need the resources of life, zvinochengeta mhuri mukati meupenyu, zvinoraramisa vana mukati mekurarama. Nganditaure newe ndichitini, denga idzva nenyika itsva kwatichaenda kuchagara kururama nekusingaperi. God makes sure the provisions of life are available. Hakuna munhu anofanira kunamata Mwari so that anopiwa sadza. Mwari hafaniri kunamatirwa sadza, hafaniri kunamatirwa cabbage, kuti ndakunamata Mwari because andipa cabbage. No, Mwari anofanira kunamatwa because akasika denga nenyika negungwa namatsime mvura, period. All these things belong to God. Isutiri vake. But poverty creates a mentality of people who seek God because kumba kune nzara. Poverty inocreata vanhu anoda kudiwa because kumba kwake kwaane sadza, anoda kukudzwa because anazvo. Some people vada kunamatwa because ndiye anazvo mustreet yekwenyu, ndiye mhene street. And yet kunamata Mwari kunofanira kuitwa beyond, above the trajectory of necessities of life, above the levels yedumbu nezvinora nezvinoparara. Kunamata Mwari kunofanira kuitwa not for the reasons of minda nembudzi nehuku, kuti ukadya nyama yehuku nebatatis, chicken and chips, kuti ndakunamata Mwari, that becomes your reason. Utazvidza Mwari. God must be worshipped because he's God. He must be worshipped because ndiye muridzi wazvo. He must be worshipped whether unazvo kana kuti hauna. But the devil makes sure iwewe you try to work, unoshanda hakuna chinobuda, unoedza zvose hazviendeki, zvakamira zviri stationary. Why? Because the devil is angry with you uchitry kunamata Mwari. So in the great controversy, this area has havocked this world and yavhiringa pasi rose. Zvakadaro zvekuti instead yekuti vanhu vanamata Mwari vari kunamata vanhu. Man is looking for man, not looking for God. Dai Mwari vangakubatsira. As you know, 2 or 3 important things. Number 1, nyika yakasikwa naMwari. Number 2, ma resources akaiswa naMwari panyika panapa.
everyone is scrambling for these resources, but zvakabva kuna Mwari, kwete kuti timunamate asi tirarame. Number 3, Mwari anofanira kunamatiwa beyond the necessities of life. Kana tikaziva izvozvo takunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Handimanikidzwi kunamata Mwari because ndimurombo, handimanikidzwi kunamata Mwari because ndakapfuma. Neither should I not worship him kana ndiri murombo kana kuti ndakapfuma. Zvese izvi zviri palevel yandinofanira kukura nekudarika pamusoro pazvo, so that you worship God beyond the necessities of these things. Mwari wakukomborere, Mwari wakuitire zvakanaka. Iwewe uri pachimiro chipi? Maybe uri kutraya zviri kunetsa, traya upenyu zviri kuramba, kushanda minda yacho haimeri, kutraya zviri kunetsa. Maybe unazvo, vamwe uri kuona uri palevel ipi, Mwari ari kupi pauinazvo. Uri kunamata Mwari because unazvo here? I don't know, but this is my prayer for you. Dai Mwari angakukomborera ugone kuisa upenyu patafura, ugone kuisa zvekudya patafura, vana vako vapfeke, vana vako vafambe sevana vabuda muruoko rwaBaba. Ndo zvandoda kunamatira. Kana zvadaro iwewe urarame upenyu uri above these things, unamata Mwari because akasika denga nenyika. Mwari akuburitse pamisodzi, nokuti panyika ino misodzi ndo nhaka yedu. Akuisewo paunonyemwerera, paunosekerera. You may not need kuverengwa pane vanoverengwa, but to be satisfied with the necessities of life. Because even Mwari akaisa Adam and Eve in the Garden of Eden, kuti Mwari akudzvare in a little garden with enough cabbages and chomolia, with enough corn and rice and bread for your children. That's the real story. Tinamate Baba vari kudenga mstara Jesu, tichiri panyika pano, where the devil takes opportunity of our weaknesses, and our greatest weakness is our poverty. Noisa upenyu kunemwi, batsirai vana venyu. Tizive kuti kunamata Mwari ari sadza, hausi mutambo wekudya. Mwari anonamatwa because akasika denga nenyika. As the devil create a bad environment for our lives. Upenyu unorwadza, upenyu hwemisodzi, upenyu hwekudemba, upenyu hwebegging, upenyu hwekukwata. Takuisa vana venyu so that you resurrect them out of this and plant a garden for them. Apo takamirira kudzoka kwenyu, vawane zvekudya patafura nezvekufuka zvevana vavo. Tinonamata muzita raJesu. Amen.